ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Kazwai muri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva. Salibonani muli yeZimbabwe namhla phela sokungelinye ilanga. Tiri kusangana tiri mumusha werimuka tiri marimuka mukadoma. Phela sihlangana njalo sisendaweni yekadoma phela erimuka nthemba liyazibonela phela ukuthi kungani kurongekile kulezinto ezirongeziweyo lapho. Nase tina sekurani? Sekuru Dziva. Tina Sekuru Dziva. Mukadoma ndofunga muri kuona miti yakasiyana yavanobatsira nayo. Nthemba muli yeZimbabwe liyazibonela amambodlela lawa amagabha la agcwele imithi echiyeneyo elapha okuchiyeneyo. Rangu zita ndinonze Indru Neshamba. Lami gama nguThando. Regedzai tisangane nasekuru vatinavo zuva ranhasi tikurukure navo tinzwe kuti ndezvipi zvavakatichengetera, ndezvipi zvavanobatsira nazvo. Sekuru ivava zvakare tadzidza chinhu 1 vakadzidza. Havasi vese vana sekuru vaunosvikira uchiona vaine mabhuku vachiita zvekudhomawo zvimwe zvinhu zvacho. Nthemba liyazibonela ukuthi hayi ukhulu phela lo esilaye namhlanje ngukhulu ofundileyo, ngukhulu ostadayo. Nthemba liyabona amabhuku anje noma abanye lehambe esikolo so lawo kuyakwehlula ukuthi ucina uqeda amabhuku onke lawo kodwa ukhulu lawo uyawabala. Vanoita zvekuverenga zvimwe zvacho vachiwana hanzi inonzi general knowledge, kune zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kuita sei kuzikanwa nyore. Phela nthemba liyazibonela maningi uyabe funga uthola phela enye general knowledge yokuthi abekwazi lezinye izinto angazaziye zikwamanye amazwe. Saka naizvozvo muri yeZimbabwe regedzai tipinde muchirongwa chedu chanhasi senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kazwai muri yeZimbabwe vari kumatimana ese enyika yese yeZimbabwe ndoti kufara. Indoitwa Sekuru Chinunga kana kuti Dziva ndo mutupo wangu. Ndogara muno murimuka mukadoma, ndogara murimuka mukadoma Zimbabwe. Matambudziko andobetsera andoshanda nawo kana kuti zvandonorapa mamhepo endudzi dzose, angave vane vari kubatwa nezvinhu zvingave zvimwe zvinhu zvisingataurike asi zviri zvinhu zvinobata vanhu zvinonetsa, matambudziko ese emamhepo, emhosva. Mhosva hakuna anoenda kujere, mhosva ndokwanisa nevane vakatizwa nevakadzi kana kuti nemurume. Ese yaendobatsira. Pamataura nezvemamhepo apa ndoda kunyatsonzwisisa kuti mamhepo chinoyatsonzi mamhepo chi mweya yezvikwambo tinoisa kumamhepo here. Ingakwanise kuti mungagone kuzvisa because zvese zvinoitika imhepo, asi zvikwambo zvakamira zvoga. Tenge takutopatsanura zvikwambo
zvinenge zviri zvega, asi zvikwamo futi zvoshandisa mweya kuitira kuti zviite effect any change yazvinenge zvifanira kuita. Saka izvozvo ndo zvinhu zvandobetsera matambudziko. Kune vanhu vane munyama akangoenda kubasa akangoita zvezvaanoita haakwanisike kuitwa recognized, vanhu vese anenge achingomonera pasi, oro ashande zvakaita sei, oro akabata mari inenge ichingotsvedza. Imhepo iyoyo. Pane mhepo dzedzinza dzinosairirwa nevedzinza kuti munhu aite sei atambudzike. Aya mamhepo aya ndo andoita sei andobetsera. Ko pane dambudziko riri kunetsa veruzhinji, dambudziko rekubirwa. Munobatsira here divi iroro rembavha? Rembavha ndingariti ndinokwanisa chaizvo, asi izvozvo ndombozama, but it's not my area of speciality hayo. Ko tochiuya munhau yamataura iyi yekuti vanenge vakatizwa nevarume ava kana nevakadzi, zvingatore nguva yakadii kuti munge muchiita kuti munhu adzoke? Kuti munhu adzoke mushure kwe7 days anenge atodzoka, kangave mukadzi kana kuti murume. Asi pane paya pekuti vanhu vanorambana nekuda kwokuti mumwe munhu anenge asade kana kuteerera kusanzwisisa chaiko, wozopedzisira wati beta aende. Saka pakadaro zvingakoshe here kuti munhu iye adzoswe, iye tapesana nekuda kwokuoma kwake musoro? Pane vanhu vanotiza kana kuti vanobva pamurume kana kuti pamukadzi. Pane zvikonzero. Zvimwe zvachona zvine chekuita nemweya. Mweya inogona kusairira munhu, kukwezvera munhu. Anoona chinhu chisipo, anochiona tochikudza, but iri mhepo bedzi inenge ichimuonesa izvozvo. Saka mhepo iyi ikatandwa, anotanga kuona kuti ndakatambisa nguva yangu, pera ndidzokere kumba kwangu. Ko panhau yevanhu vari kure, vanhu vari kunze kwenyika, munokwanisa kuvabatsira vari kwavari here kana kuti muchoda kuti munhu auye mudare menyu momubatsira? Pane matambudziko acho, mamwe acho anogoneka kuti ari kwaari ukoko anobetsereka. Koze pane mamwe anotoda munhu kunge aripo ndemamwe, asi akawandisa achona anogoneka kuti munhu abetsereke ari ukoko kwaari. Ngatimbochipei mamwe maexamples emamwe matambudziko amunokwanisa kubatsira munhu ari kunzvimbo kwaari. Zvafanana nekuti munhu ane nyaya, ane mhosva, ane mhosva pamwe ari kupomedzerwa kana kuti akapara. Izvozvo akasungiwa ndogona kumuitira kuri kunoko akatobuda, nyaya chona ikapera. Ndogona kuitisa kuti ingave doketi kuti rishayikwe, nyaya chona ishaye umbowo, ndogona kuzviita izvozvo. Ko vasingade kudzosa zvikwereti? Izvo handiite izvo. Izvo handibetsere. Hongo muri yeZimbabwe tirimo muchirongwa chedu chanhasi, tiri mumusha weKadoma mumarimuka. Ndakangoita hangu ndakadzidza muno inini soko. Ndakadzidza parimuka 2 asi ndakangodza hangu gore rimwe chete. Saka ndingati handaudzidza muno here? Makangofanini ndinongomusvika ndichidarika. Okay, vachele. Muli yeZimbabwe sikhona phela ehlelweni leliyana elabantu abancedisayo. Namhla siseKadoma silokhulu othiwa ngukhulu uDziva. Uyakhuluma ukuthi ukhulu uyancedisa izinto eziningi ezitshiyeneyo, kungabe yiminyama, kungabe izinto ezokuthi uyakwanisa ukuthi usebenze emsebenzini kodwa izinto zakho azihambi. Ulokhana ukuthi yakuphiwa amacala ongawaziyo, abantu bengakuboni njengomuntu uthi uyancedisa. Uthi laba abatshiyeneyo, abafazi umndoda etshiyo ngumfazi otshiyo indoda uthi hayi khona uyakwanisa ukuyenza lamalanga uqambile, wathi nge7 days izinto zakho kumele zibe seziright, abantu seliwelelana. Uthi lokulapha uyalapha izinto eziningi, imikhuhlane etshiyeneyo. Ngithemba liyazibonela muli yeZimbabwe VEKUKADOMA sikhona ngapha. Ndomboti bude izvi shoma muchirongwa chatiri asitirimo. Ndikona mumba yenya munobatsira muri.
ndiri kuona mune mabhuku mamwe akanzi witchcraft and practical. Zvinhu zvamuri kuita imi makaita zvokudzidza here kana kuti zvakasvika pamuri? Zvinhu zvandoita zvakasvika pandiri, zvakasvika pandiri, asi zvimwe zvacho unozongoverengawo, unoverengawo kuda kuziva kuti vamwe vari kuti kudini. Saka pane kuti haungangoramba ruzivo rofana unorowana kune vamwe wobetsera nerwako, asi zvokurapa aiwa zvakangondivinga izvi. Asi kuti munombotoverengawo futi kuti ungostadhawo nezvinhu zvakadaro? Aiwa ndoverenga zvakawandisa chaizvo. Zvokuverenga ndoverenga chaizvo. Hongu? Sekuru wabva wauya zvakanaka. Kavataura kuti vanoverenga, munhu anoita zvechivanhu asi vanoverenga witchcraft chichi, zviriko here kuti kune varoyi here zvamukuverenga semunhu anobatsira, zviriko here? Zvevaroyi zviri kwese, zviri kundudzi dzose kwese kune uroyi. Ndosapane wedhiro rekuti witchcraft chirungu kaizvo, zviriko, hapana kwazvisiri. Zoti mukaenda kuChina, ndamboenda kuChina, mukaenda kuChina panotova nenzvimbo kana kumahospital, pane pamba vanotokubvunza kuti uda kurapwa here netraditional medicine kana kuti uda kuenda neconventional medicine. Saka unosarudza kwauri kuda kuenda ndekupi. Kana uda kuenda kuchivanhu woenda kuchivanhu, kana uda kuenda kuchirungu woenda kuchirungu. Asi Sekuru tiri ipapo tinoziva kuti vakawanda vanhu vanowanzoramba kuti hakuna zveuroyi izvozvo. Pane musiyano here? Vamwe vacho vanoti uroyi, vamwe vanhu vakabatwa vari vachinzi varoyi, zvinonzi aiwa kukanganisika njere, vamwe vanowanzoti chirwere kana kuti dementia. Imi sekuona kwenyu, kana kuti musiyano uri papi wemuroyi kana kuti nemunhu anenge achinetseka neimwe condition iyo yedementia? Ndingati dambudziko ratinaro nderekuti tinosanganisa zvinhu. Uroyi huriko. Kune varoyi. Kukanganisika kwepfungwa ndezvimwe, asi uroyi huriko. Ndipe mufananidzo wokuti maArabs pane yavanoti evil eye. Zvokuti kungoona munhu ane chinhu, ingave motikari, mota inotoita tsaona, inonzi evil eye. Mukatarisa muchato yakawandisa pakaungana vanhu vakawanda stere, marriage iyo haigare. After 6 months vatopesana. Chakonzeresa kuti vaite sei vapesane chii? Aiwa, vanhu vavaunganidza vakawanda vachona. Pane vanhu ipapo vane evil eye, vanokonzera kuti muchato usatogara. Utoona kuti mudzimai atosiya imba, moshamisika kuti but vanhu vakachata muchato wanga wakanaka zvakadai, so why munhu abuda mumba? Inokonzerwa nezvozvo, inonzi evil eye. Saka zviriko. Mazvinzwa muri yeZimbabwe, hanzi dementia iriko hongu, asi uroyi huriko. Ipapo tinogara tichizvitaura. Pane takabuda mazuva mashomanana apfuura tiri kwaMurehwa. Vamwe vakatanga kuti ava vaita mapipi vazodi. Inini handifunge kuti tinganyanya kuve worried nekuti paitwa mapipi here kana kuti kwete, asi chinhu chatinofanira kuve worried nacho kuti dambudziko iri rapera here kana kuti riri kuendera mberi. Ndofunga munotondera zvakare pakaitika nhau yemoto kwaMusami. Takaenda nevekutanga vakazvikoniwa, tikaenda nevechipiri vakazvikoniwa, vechitatu zvichingodaro. Naipapa kumuchinjike takaenda nemunhu 1. Vanhu vakutotanga kutaura zvakawanda. Isusu hatibhilive nekuti munhu anonzi haagone kusvika akundikana. Kana akundikana tinototaurawo kuti munhu uyu akundikana. Ndakanakidzwa hangu hanzi neshamba weziso rimwe anoona chii. Hongu ndogona kunge ichitadza kuona, asi izvi zvazvisi zvesainzi. Izvi isainzi dzechibhoyi hasi dzechirungu. Tiri kuendera mberi nechirongwa chedu. Sekuru, ndambonzwa munoenda kuchechi? Ndiri Muslim. Kumuslim nenhau yemishonga vanoitisei, vanozvitambira? Asi mishonga inofanira kunge isiri inokuwadza,
inorapa vanoigamuchira asi inokuvadza kwete. Alright, saka zvichireva kuti imimi hamuite back to sender? Aiwa, izvozvo handiite zvokuwadza munhu kwete. Tingati ndimi mune muchikuwadza here kana munhu akatumira zvakaipa kwandiri ndoti aiwa ngazvidzokere kumuridzi, tingati ipapo mune makuwadza here? Ndenge ndakuwadza nokuti ini ndatozviitisa kuti zvichienda, ndatofanana naiyeyo, asi kungodzivirira kuti zvisaitike zvisauye haizondokwanisa, kwete zvokudzosera. Nokuti pakudzosera patova neumwe uroyi ipapo, matofanana. Ndakanzwa varungu vachiti two wrongs don't make it right. Alright. Saka nhau yezvidhoma mati munobatsira? Zvinongouya but kwete kuzvibata, kuti zvisasvike pamunhu haizondokwanisa. Saka nekuti sei ndadaro, ruzhinji rweZimbabwe runotibata vanenge vachitaura kuti vedu hamba medu mune akaromba, mukoma wangu akaromba, hanzvadzi yangu yakaromba. Saka vanenge vachida kuti vange vachibviswa matambudziko iwayo, ndosaka ndabvunza area iyoyo. Haizvo zvokwanisika. Vanhu vakauya, dare rinobuditsa kuti akaromba ndeupi, dare rinototaura kuti ndeuyu kana kuti zvaita sei, rinobuditsa pachena. Siri zvokufungira, aiwa rototaura kuti uyu ndiye akaromba. Muli yeZimbabwe silaye ukhulu lapha uyakhuluma izinto azincedisayo. Nthemba liyazibonela ukuthi kugcwele amagabha kuphinde kugcwale njalo amabhuku. Ngumuntu othi ukhule esenza khonokho okokulapha izinto eziningi, njalo nje ngumuntu obalayo ostadayo khonokho kwemithi izinto eziningi, ukuyengeza ulwazi akwazi akhule kwazi lokunye nje okuyenzwa ngabanye abantu abasezindaweni ezitshiyeneyo. Siyakwazi ukuthi abaningi abafundileyo Nthemba libona ibhuku amanye athi witchcraft yinini, kuthiwa le yinto ekhona even esikhiweni khona ngale, kungaba kubo China kungaba kungaphi, i-witchcraft ivele ikhona. Kodwa kuphonga uchiyana nje ukuthi lokhanele ukuthi hayi imkhuhlane umuntu yabegula, hayi phela kuyachiyana. Yebo umuntu yagula kodwa umkhuhlane ukhona. Ukhulu lapha uthi hayi yena imithi yonke le ala egcweleka isomithi elimazayo, njalo nje kayenze kwe back to sender, ngoba nxa senze kwe back to sender selimaza umuntu yena kabambi okungcolileyo, kayenzi umoya omubi. Angakwenza ukukuncedisa okukuvikela, ukukuvalela ukuthi izinto lezo zingakulimazi, okungaba ngumuntu okuthumela izinto ukuthi zingakulimazi, kodwa yena okokubulala kayenzi. Ko matambudziko amunoti aya handikwanise kuvabatsira vanhu ndeapi? Handirombese. Handiite zvinhu izvo zvokurombesa. Kubva zvamatanga imimi kubatsira, mune here zuva ramunoti iri hamumbofe makarikanganwa mubasa renyu? Akati wandei aripo mazuva acho. Pane umwe akauya, anga ane chirwere chandichangotanga kurapa, akauya asi ndandambozvirota, ndikaudzwa kunzi pane munhu achauya ane chirwere cheasma. Saka vakauya, bva ndavati mira ndonoita sei ndokutsvagirai mishonga yacho. Saka ndakaenda, vakandimirira, ndikanotora mishonga yachona ndikauya ndikavagadzirira. Vakati vakazouya papera mazuva anenge 4 here, vabva vauya vakati mwana wedu aita sei, apora. Akati apora mwana wavo, anga asingatadze kufema, akufema zvakanaka. Zvozvo ndozvirangarira. So pane pamwe pakauya umwe munhu akauya panapa, anga achitoita unge munhu akutorasika pfungwa. Asi akazobva panapa akuita sei, akufamba akutovhunza kuti kuno kundauya sei. Yaya mazuva aya ndomarangarira chose. Asi imimi semunhu anorapa muchigara muno murimuka, ndozvati murimuka muno makazara marudzi akasiyana siyana, vanoziva nezvemishonga. Hamumbopinde bhizi here vachida kukuvhiringidzai? Handina munhu anotombondinetsa. Handina. Vanhuwo vanotoona sezvo inini handibve munomu, ini ndiri muchawa. Ndobva
vabereki vangu vakabva kuMalawi, baba vangu namai vangu, asi ndakazvarwa muZimbabwe, zvese ndakaitira muZimbabwe, saka ndomboenda kumusha chaizvo. Saka vanhu vanoziva kuti ndiri muchawa, and vanoziva kuti machawa vanobata chaizvo. Asi Sekuru, imimi sezvo muri muchawa, munhu anoenda kuchechi nekuita zvinhu zvamunoita muchistadha, munonyanyobatsira sei? Tingati munosvikirwa here? Muri n'anga here kana kuti toti kudi? Aiwa, ndiri n'anga. Kusvikirwa ndosvikirwa, asi ndiri n'anga, ndiri chiremba. Ko kuzvirwere zvamunoti izvi handikwanise kuzvirapa izvi? Zvandisingakwanise kurapa? Kenza handikwanise. Kenza handikwanise. Ndandidi kunyepera, shuga handigone, BP handizvigone. Nenda kunyepera because izvozvo hazviperi, asi zvinogona ngodzika chete, asi kuti zvinopera, aiwa hazviperi. Nepari, aiwa. Nepari munokwanisa kubatsira? Aiwa, pari ndokwanisa hava. Pane vanhu vakawandisa chaizvo. Oro vanongodona havo ndobetsera. Yebo muli eZimbabwe, nithemba livele libona abanye abasebejayela abakwazi ukuthi lingavele libona ilembu leli liyiblue lilapha lihleli bekwazi ukuthi hayi umuntu lo ngwakhatshana kayisowa lapha, ukhulu ngowe Malawi khona ngale, and ukhulu ungumchawa, ungene church engumchawa, at the same time engumuntu oncedisayo. Yikho phela ethe khona izinto ezimbi leziyana hayi kangebambi. Ukhulu uthe ulezi mkhuhlane angakwanisi ukuyilapha, uthi hayi lapha engaqambela abantu icancer labo BP, hayi lechukela, uthi hayi imkhuhlane yokuthi yena ngokubona kwakhe uthi kayipheli kodwa ingayenza ukuthi kube ngcono, kodwa ukuthi kuphela uthe ngaliqambela amanga, kodwa okunye phela ofari ukuwa lokhana uthi hayi. Ndi aphi mashoko amunoda kusiya kumhuri yeZimbabwe? Mashoko andoda kusiya kuZimbabwe ndeyekuti ngatidzokerei kutsika dzedu, ngatiteedzere chivanhu. Ichocho chivanhu icho chinotisvitsa. Mamatambudziko atakuita ndekusateedzera chivanhu chedu. Tatora tsika dzisiri dzedu tikadzita dzedu, ndo dzakutipa matambudziko. Zvimwe zvirwere zvatakuona mazano zvansiko kare. Asi Sekuru, sekutaura kwamaita kuti vanhu ngavadzokere kutsika dzedu, imimi sezvo mataura kuti muri wekuMalawi munomboenda kumusha muchiona, ikoko zvakamira sei? Vanochengetedza here tsika dzavo kana kuti zvakangofanana nekunoko? Uko vanochengeta tsika dzavo. Uko haumhoresane nemunhukadzi. Vanhu vanoziva kuti ukada kubatana nemunhukadzi ruoko pane zvinozoitika kwauri. Saka vanomhoresa munhu ari kure. Makadini tiripo vari nechekure, vachine kuremekedza kwakanyanyisa. Muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Ndinovimba madzidza 2 kana 3. Chimwe zvechatoda kukuzivisai ndechekuti isusu patinozoti Sekuru ava vanobatsira, kunge tambonzwawo matestimony kubva kune vakawanda vanenge vachitiudzawo kuti ava vanonge vachibatsira. Pane vamwe vanozoti ko zvikaramba even kuparire nyatwa unoenda zvigoramba, hapana 100%. Ndosaka kutione mamochari kuparire nyatwa nekuti vanoziva kuti pane zvinji zvinoramba, kana zvaramba munhu achaenda apa. Asi chinangwa chedu hachisi chekuti zvinhu zvinge zvichiramba. Uyezve isusu seDrewmas Media hatinei zvikurusa nekuti zvaramba here kana kuti hazvina, asi shuviro yedu ndeyekuti munge muchibatsirika. Tinoda kuedza nepese patinogona kuti tikuendesei kune vanobatsira. Unonzwa vanhu vachitibvunza kuti vanogona kurombesa here. Isusu mhinduro yedu tinenge chiti takanzwa, nekuti hatina kumbogara taromba kuti tizoziva kuti vanorombesa here.
naizvozvo zvizhinji zvamunotibvunza munenge muchitotiomesera, asi isusu chinangwa chedu ndechekuti ka vacho vanobatsira mune zvakasiyana siyana tivaunze kwamuri muzvizive kuti sezuva ranhasi kuti kukadoma kuna sekuru ava vanoita zvakati. Mhuri yemukadoma vaya vanoda kubatsirwa vari nzvimbo yekadoma vanenge vakutibata tingovaudza kuti fambai makadai, so mukatibata tinokuudzai kuti fambai makadai. Mhuri yeZimbabwe Nthemba limzwile ukhulu ekhuluma into eyiqambileyo waphinda njalo ukuthi yena kayenzi lokho kokurombesa, akayenzi kokuchitha igazi, uthi hayi nada akwenzi. Waphinda njalo wathi yena ukhulu uthi abantu kumele balandele isintu sabo ngoba yikho lapho esivela khona, kula lapho esingaya khona phela singayisobantu, lapha avela khona eMalawi uthi hayi ngabantu abavele belandele isintu sabo. Nthemba mhuli yeZimbabwe abasekhwekhwe eduze eKadoma lingasibamba layo likwazi ukuthi hayi phela thina sikhona, ukhulu ukhona, sifikile emuzini wenye omkhulu. Njalo nje kule enye into yokuthi phela siyakwazi ukuthi izinto zonke ayiso sikhathi sonke lapho abantu abazuza phela uncedo. Kulezinye izinto ezokuthi yakwanisa ukuhamba uyozama kodwa kwale. Kulabanye abantu futhi esikwaziyo ukuthi noma ukwazi ukuthi lo umuntu kayenzi khonokho umuntu yaphonga ukuthi ngifuna yena mfuna ukuyazibonela mfuna ukuyazama. Thina isifiso sethu ukuthi lina lani lilapheke izinto zenyu zihambe, kodwa phela nxa kuehlule mele uzame kwenye indawo ngoba phela even ezibhedlela uyakwanisa ukuhamba utshintshe kodwa umuntu egcine sesifa ngoba vele singabantu sikhona ukuthi siphile lokufa, kodwa isifiso ngesokuthi umuntu wonke ancedeke. Rangu sithandinodzi Andrew Neshamba, elami igama nguThando. Ngathi sanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.